akamurova musoro bva atanga kubhulidha mukanwa nemunhu akaburitsa ropa rakawandisa nemotikari yacho yakatozara ropa nepese paanga ari raingove ropa regiri mwana ndaimumba iyeyo zvisingaita asi ndarwadziwa nemuzukuru wangu akutarisa kuti pira riri kutambirwa nevana rakasimba zvakaita sei nokuti chinhu chakawakwanisa mendi mvura yakaramba ichinaya chinoramba chichidyika mbichana mbichana saka ivo nokusaziva manje kuti chinhu chedu chasimba zvakaita sei havana kuziva kuti vana ava pandikuva kuti musatambire sevana vadiki kutadza kunzwisa kuti unongova muti imbobvapo paunopira gotsi iye anosati achiita sei achidzokorodza saka ndizvo zvinoda kukurudzira kuti vana vedu ngavateerere pane zvatinotiita sei tichivaudza mwana ngaanzwisi ateerere mubereki tiri kusangana zvakare muchirongwa The Village pano paDestiny TV zita rangu ndironzi Stella Muusha munyaya inorwadza yakaitika kuno kunyatsime mwanakomana wechidika nemakore mapfumbamwe Craig akawirwa nepila panext door paaitambira vanhu vatataura navo vati dai firo inorwadza Thank you.
Baba tine urombo nefiro inorwadza yakaita mwana kuno kunyatsime. Mungatitsananguro here taona muri pano muchiimba. Mungatitsananguro here kuti mauya pano makamira sani. Okay, tinotenda. Hachiitiko chinosuisa chakaitika pano kumuri kwa sabao. Isu tiri vechechi ya Seventh Day Adventist. Saka polisi yedu ndokuti omucommunity kana maitika namo. Tinobatsirana nevamwe mucommunity as community service inoitwa nechurch. Saka tiri pano kuita community service. Tanga tisingapinde hedu navo but Bhaibheri rinongoti chemai nevanochema, mufare nevanofara. Ndo saka tiri pano. Chiitiko chakakubatai sei? Tiri kuona kuti pano pafa mwana mudiki. Wokuti vanhu vanga vachitotarisira kuti achazokura oita munhu ofa firo yakadai so. Ichokwadi itsaona yanga isingafungirwi nemunhu wese nokuti pano apa pakadonha pila paimba yanga isati yapera kuvakwa zvokuti pamwe dai pakangoitwawo kuti zvipedziswe pamwe dai itsaona isina kuitika asi tongoti isusu vechechi tinenge tichingoti zvese zviri mumaoko aMwari ndotsaona yakawira mhuri kwasabao. Mashoko amungade kutaura zvichida kune vanoita zvekuvaka kana kuti vari kuvaka iye zvinezvi mushure mekunge taona tsaona yakadai soi. Ndofunga tingangokurudzirewo kuti ngavangoitawo zvinhu zviri safe kucommunity kana kuti kuzvikuru kuvana kuti upenyu hwevanhu huchengetedzeke. Dai pakaitwawo basa rakanaka kuchengetedzawo kana kuvhara panga paine pila ipapo kuti pasave sikiwe pamwe dai tisina kupindawo pari zvino asi tongotarisira kuti vavakidzani vachanzwisawo chitiko chakaitika pano nemhuri ino vachawirirana kuti dambudziko ratiwira hakusi kuda kwemunhu. Mama tauyawo kuno tanzwa tsaona yakawira mwanakomana wenyu. Mungatanguriri mwanakomana wenyu ainzani uyenga nemakore mangani? Ainzi Craig Sambamba anga ine 9 years. Mutanzwa vanhu vachitaura kuti makanga musipo. Mungatsanangurei kuti makanga muri kupi uye makazozvinzwa nguvai
ndaenda kumusika ndotengesa musika saka ndakazozvinzwa after 30 minutes ndichangobuda ndakasara kuti after 30 minutes ndabuda ndokwazvakaita tiri kuona isusu kuti panext nepanext chipira ichi chairatidza here kuti zvichida hachina kunyatsosimba kana kuti hamuna chamaiona maingofunga chakangosimba ina hapana chandaiona nekuti taito vana vaitokwira mazuva ese taitoyanikira magumbezi nepapo chero anorema sei taisi nepese kusvika kupesera kuti aingoisa magumbezi imba iyi yakavakwa gore ripi zvokuti yaane makore mangani yasumudzwa zvese nechipira ichocho vanotaura vanoti yakavakwa 2022 ndi ndakangosvikawo zviripo iripo imba iyi muchinzwa imimi mwana anonzi akabatsirwa naani imimi mabuda maenda kunoita basa kumusika akabatsirwa nemanext do wangu wandogarisana nawo ndo vakamubatsira mwana mukomana mukoma wacho akabvisa dombo manext vakamhanya vakamutakura nemotikari vakamuendesa kuchipatara saamai tinoona isusu kuti makanga matoenda kunoshanda mwana akanga ari waive musi wechingani akanga waive zuva rechikoro here mwana akanga abva kuchikoro here yaive nguvai anga iri sandi anga iri wikendi mwana akanga asarana nepano pamba isandi imi maenda kumusika anosarana wakoma wake vairi gina nakupa ndoanga asarana saka akazobvisa dombo racho pila racho ranga ramuonera akabvisa ndigini vanhu vakuru bvadi bva vamusimudza bva vamusamotyari vaenda nakuchipatara mashoko amungade kutaura zvichida kuvavakidzani venyu nevanhu vemunharaunda ndichandongoda kutenda vavakidzani kunyanya venzvimbo ine urudo rwavo kunyanya nekuti vakakwanisa kubatsira vanhu vavo ndipesa apa ndaingovasiri vachigamuchira ende vane rudo vanogamuchira vana vangu vachivabatsira kunyange izvozvo zvakazoenda nemwenzi asi vanga vatomhanyisa mwana wangu kuchipatara nendisipa shoko rakazosvika mwana atova kuchipatara kare zvokuti dai zvava zvichinzi kurarama dai mwana wangu akatobatsirwa akatorarama pasina kuti tipei mari kana kuti chii vakangosimudza motikari yavakaenda nayo mai vacraig vati vanotenda chaizvo vavakidzani vavo vanogara navo nekuvarerutsira mutoro kwavaita nevechechi ndoda kutenda vechechi we7th day vari panze vakwanisa kuti ofa motikari yekuti inotakura bhodhi basi nekubatiranawo neni mushure mongde ndiri panguva yakaoma saizvozvo ravanoti pila iri rakamurova pai zvakakonzera kufa kwemwana rakamurova musoro rakamurova musoro bva atanga kubhlidha mukanwa nemunhu akaburisa ropa rakawandisa nemotikari yacho yakatozara ropa nepese paanga ari raingove ropa regare gogo mungati tauriro here kuti craig imi muchimuona ukama hwenyu nai hwanga hwakamira sei mwana ndaimumba iyi zvisingaita akayagura kuvamunai kuverikumba wakakatogara sekuru vaka vachirwara vari kwakati akazosumuka haka akazodzokera kuya kuno tanga takatorambidzwa kuti auye kuno ndikatenda kuti mwana adzidze kuno akati aiwaso kuti sekuru vaka ari kurwara ndipo akabva auya kuno asi ndarwadziwa nemuzukuru wangu apa kana sekuru wacho vanga vachitochema kuti dai ndakaziva hangu dai ndakangondi mwana ndagare kuno asingazivi kuti ai satani anofungira hake kuda kwamwari vamwewo ndo vataura kuti vanovaka vanoita zvekuvaka ngavava vanonyatsoita basa nemazvo kuti njodzi yakaita seiyoyii isave inodzokorodzeka zvakare uye kuti vana pavanenge vachitsurwa kuti matambiriro pavari kutambira pakaipa vave vanoteerera vabereki ndinoti tinodairedo nekuti nematambudziko asi vana ava vanga vagara vachitambirapo vana mai vakasumuka kuenda kumusika kwaona 2 o'clock hazvina kuitika 30 minutes mai vasvika kumusika vanhu vachitambira umwe anga akakwira imwe kona umwe akakwira imwe kona yepila saka mwana akatiraya sevana vangu vachigara vachitambirapo akatiraya kuti asvetuke sematambiro angu achiita saka haana kuzvizwa kuti pila riri kuita sei riri kutevera
The moment ya kadonera mwana pasi, pira lakauya varashika kuita se, kudona pamsoro pe mwana pamsoro, akadona akasland. Pila braya pamsoro pam rakarwane chipapa, mwana batungo shakire papo. Mukomo wake ndakadedzira mwana otedzana naye kuti gina uyaona zvaita chi Craig. Saka semwana mwana ari grade 7 vantu kutaura ye mukomo wacho. Ndiye akasvika akatosumudza chipila bad sandudzira uko. Bhaso kwanza kudedzwa ma next door. Ma next door chokwadi akauya kuzoona zvanga zvaita mwana bawadedza navavakidzani vese. Kwakutongotakura mwana kwakumhanya naye kuenda kupi kuchitungwisa. Saka vavakidzani vakafunga kuti mwana achafefemunuka afenda. Saka vachisvika kuchitungwisa mwana akamhanyiswa emergency. Vangotadzwa taswa nemadoctors zvikanzi ndopo kwataura kuti nematambudziko mwana aita sei ashaika. Ndo zvandoti zvakaitika pane mwana takazosiisa hedu ana baba wacho namai vacho vanga vari kumusika. Takazomhanya vakazomhanya baba wacho kuchitungisa manyibo waya kunokumba mai vakazongosha musika mapolisi chiyazotora ripoti kuti nematambudziko mwana ashaika. Mai havana kutaurirwa vachiri kumusika kuti mwana ashayika. Na chakaitika uyo andikutaura mukomana wacho anonzi Gina munimwe mukoma wacho. Pamwana pangode ma next to auya Gina akamhanya mai vangu asati vatombosvika kusingesa tu kwaanotengesera achavabata murod. Mwana akatadza kutsanangudza aingochema chingoti mama Craig akwara Craig akwara. Semwana ndikasazvisa kuti munin'ina wangu aita se ashaika. Saka mai vakatega ndisvike kupi kumusika kuna baba wako ndoaudza kuti Gina ari kungochema chingoti Craig akwara Craig. Saka ma next door akafona kuna baba wacho kumusika kuti vatisangane kupi kuchitungisa hospital mwana aita se akwara. Saka baba akanga kubva kusengeza tu kumusika vananga kuchitungisa hospital. Vakazungu baba ndovakasvika vachitongoudzwa kunzi mwana aita se ashaika. Polisi ndopa yakauya na baba nevavakidzani vangosvika vachibvunza kuti mai Craig ndiapi. Mai bwada kuti ndinevakungoti nehurombo. Mai vakatongoshamusika vaiti mwana pamwe imebvi aita se akuwara. Ndomafambiro akaita nyaya. Saka inini ndinotenda kugarisana nevamwe zvakanaka. Kwakanaka nekuti dambudziko rese rakabatwa nema next door. Nanhasi tichingoatenda vachiri kungohendla dambudziko nevese vemusha vanenge vari pano vari kungotibatsira kuchi kuti tikwanise kuiga mwana wedu. Kana muchiti pila tinoziva kuti pila chinhu chinenge chakangomira chakadai. Pila ndere kuvakirirwa nezvidhinha here? Mapila aya anotengwa here? Anoiswa pamavhanda? Pila iri rakamira sei? Pila rakavakwa ndere pavhuranda kone yevhuranda. Imba iyi yakatopera kasi aisati yarufwa imba iyi. Saka ranga ringori pila rakamira rakatovakwa kubva pasvika pamusoro richivakwa nezvidhinha. Richivakwa nezvidhinha. Ndosakata pila iyi. Ndopaanga akamira mwana pamusoro pepila ndopaakamira. Saka the moment yakasvetuka pila akasara achiteverawo mumashure. Saka vase vanovadika vana kuzvinotisa kuti maybe ranga ragara rakusheka here kanti chii chakaitika pana ari kunyatsoziva kuti ranga rakamira sei. Saka mune mataura ari kuti amai acho anzi tatogara chinaningira chii magumbezi. Saka ndofunga imba iri kunzi yaane nguva yaita sei yavakwa. Saka kunaya kunenge kuchiita mvura nekuvaka kudzimwe nguva kunoita mabrid edu nenge zvisina kunyatsoita sei kusimba. Saka ndotsaona yakavinga mwana. Mashoko amungade kutaura mama pamusoro petsaona yakawira Craig? Mashoko andingade kutaura ndeyekuti kukurudzira vana kuti vana vasatambire pakaipa patinotarisira kuti pane njodzi. Nekuti ivo havanawo kunotisa kutarisira kuti pira riri kutambirwa nevana rakasimba zvakaita sei. Nekuti chinhu chakawakwanisa mendi mvura yakaramba ichinaya chinoramba chichidyika mbichana mbichana. Saka ivo nokusaziva manje kuti chinhu chedu chasimba zvakaita sei havana kuziva kuti vana ava pandikuva kuti musatambire. Sevana vadiki kutadza kunzwisa kuti unongova muti imbobvapo paunopira gotsi iye anosara achiita sei achidzokorodza. Saka ndizvo zvinoda kukurudzira kuti vana vedu ngavateerere pane zvatinoitira sei tichivaudza. Mwana ngaanzwisi ateerere mubereki. Nokurwadziwa netsaona yakaitwa naCraig hatasina tarisiro yekuti ndizvo zvingasvike pakuitika.
Saka ndinoti hangu ndine urombo ndichitendawo Manex do zvakanyanyisa kuti rudo rwawo arwitwe nwaiti nevatatu noda kuti vamwe hazvikwanise dai amai Craig vakasvika mwana wawo kuti arikuna aripo asi rudo rwawo Manex do wakwanisa kutakura mwana akaenda naye kuchipatara vakamubatsira vakazobereka wacho vakaona munhu mwana ateswa mumochari saka ndo rudo rwandoda kukurudzira kuti dai vanhu takwanisa kutese kuita rudo rwakadaro basa rakaitwa nechi nema next door edu ndotenda hangu tinoziva isusu kuti rufu runouya tisina kugadzirira kuti munhu akwanise kubva kunze kwenyika kwaanenge achishandira ashayika panodiwa mari dzakawanda vose vari kushandira kunze kwenyika taurai neve diaspora insurance munokwanisa kujoina diaspora insurance even kujoinira hama dzenyu nevabereki vari kuno kumusha taurai navo panhamba dzinobuda pachivhitivhiti dze diaspora insurance musakanganwe kuti mhuri yedu yeDestiny TV iri kuramba ichikura kana musati maita subscribe tinokukurudzira kuti musubscribe uye musakanganwe kuti musi wemugovera wega wega muone chirongwa twice a mother chava kubuda pa ZBC tichazenge tichichikanda zvakare pano paDestiny TV tinoramba tichingouya kwamuri kuti vana amai vari kubuda pachirongwa ichi vanoda rubatsiro rwenyu vanoda kuadvertise mabhizinisi avo pano paDestiny TV kana kuti kuadvertise paZBC pachirongwa icho chichetwise a mother munokwanisa kutaura nesu panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti.